Are you ready? Psalms 126 verse 1 kusvika verse 4. Jehovha panguva yaakadzosa vatapwa veZioni, isu takanga takafanana navanorota hope. Panguva iyo muromo wedu wakanga kuzere nokuseka, norurimi rwedu nokuimba. Ipapo pakati pavahedheni vakati, Jehovha akavaitira zvinhu zvikuru. Jehovha wakatiitira zvinhu zvikuru, isu tinofara. Dzosai vatapwa vedu Jehovha sehove panyika yenyasi. Toverenga zvekare kuna Isaiah chapter number 10, Prophet Isaiah chapter 10 verse 27. Are you there? Chaverenga kuno because of time. Verse 27. Zvino nezuva iro mutoro wake uchabviswa pamapfudzi ako, nejoko rake pamutsipa wako. Joko richaparadzwa nokuda kwamafuta. Ngatiomberere kuverenga kweshoko. Hallelujah. We may be seated. Hallelujah. Kana kuti dingindira tiri kufamba naro nderekuti panobudika apo pauri ipapo. Hallelujah. You are going to break forth. Amen. Hallelujah. So nasi ndatsvakawo kamwe ka subtitle. Amen. Kandoda kuti wabuda sei. Hallelujah. Zvatiri kutaura panobudika mwana kuna kubvunza panombobudika sei nenyaya dzako nadzandoda kutsanangura. Amen. Pane vamwe vanhu vatichada kushandira zuva ranhasi. Pane vamwe vanhu vatichada kupa tsanangudzo. Shamwari, nyaya dzako dzinobudika idzo. Asi zvinhu zvako zvinofamba. Vatani vakajaidzwa kwenguva yakareba. But kune generation iri kumutswa naMwari. Generation ine nharo nezvinhu zvine nharo izvo. Zvinoramba izvozvo ndo zvatiri zvatinopfekera mabhachi. Kana zvikaramba toita zvebasa. Tomboti Satan go back. Hallelujah. Amen and amen. Saka musoro wangu andiri kupa ndewekuti wakabuda sei apo. Hallelujah. Amen church. Vadikana hakuna chinhu chinorwadza seusungwa seunhapwa. 1 hour inogona kuita 100 years. Unenge usina freedom. Unenge usingakwanisi kuita zvaunoda. Vanenge vachikuitisa zvavanoda ivo. Iwewo usingakwanisi kuita zvaunoda. Nguva ichifamba inoita seyafambisa. Uri muusungwa, uri muutapwa. Hallelujah. You being in conflict, bvunzai isu mapurisa. Hallelujah. Kana munhu ari muusungwa anenge asina freedom. Hallelujah. Vanenge vachiita zvavanoda newe. Hallelujah. But vakomana kana azobuda, hallelujah, zvaanga achinyimwa anokwanisa kuzviwana. Zvaanga achida anokwanisa kuzviwana. Hallelujah. Amen and amen. Ndaverenga nyaya yangu kuna mabhisare. Hallelujah. Hanzi Jehovha paakafunga kusunungura vatapwa. Amen. Hanzi takanga taita sevanhu vanorota hope. Ndoda kutaura kuti kune mumwe munhu zvichaitika sokunge kurota kunge takanga taita sevanhu vari kurota kunge vanhu vari kuona vision, kunge vari kuona madzere, kunge vari kuona kunge vari kuhope. Izvo mumwe munhu anenge achitobuda kunge sefani kuda kunge kakuruseti kasina basa. Pane rimwe rombe ravakaribva gore rino risati takaita sevanhu vanorota hope. Izvo Mwari aidzikinura vatapwa. Svondo rino Mwari ari kudzikinura mumwe munhu. We were like those who dream. Then the word of God says, our mouths were filled with laughter. Hallelujah. Miromo yenu nobveazara
kuimba chero uchaimba kuyorutsayiwe uchakomboza enyuso kwete izvozvo chete uchatanga kuroka makadhanzi kanyowani kana Mwari vakakurangarira unotanga kunzwa kuti vakomana ndini here ndiwe ndini uya ndiwe vachiona uchirova pizza varoi vako ngavashamisike vachiende kana waenda kuairport isa mastatus vakaja vatakati dipasha rimwe robe riri kusumuka gore riya haleluya haleluya vange rinoparidzika kana vanhu vakaropafadzwa ameni tinoda vanhu mamiliyoni anobuda parivhaivhi vamwe vanoti haleluya kupawa hausi kungabudawo chinyi ndauya neshoko rako Mwari oda kurwisa mamiliyoni vanhu vanoti ndiri Mwari ndichasponza apostolo vaende kuDubai kunoshopa vagotsoka haleluya haleluya ndoprofita nasi ndaona kereke yasimudza vanhu vaMwari kumboenda kuholiday pane rume ruda kurangarirwa naMwari pane vanhu vada kusunungurwa naJehovha Jesu achifamba achida kuswedera Jerusarema haleluya iye kuti waiziva kuti kune zvakanyorwa Zakaria 9 verse 9 haleluya yakanga yaprofita kare kuti Jesu alikuwa kupinda muJerusarema akatasha mbongoro zvikanzi naJesu endai kumusha wakatarisana nemi ipapo muchanoona mbongoro yakasungirirwa nemwana wayo endai munonoisunungura kana varidzi vakabvunza kuti munoisunungurirei otaura kuti Ishe unoida kuzosunungura rimwe rombe kuzosunungura vanhu vanofana kutaswa naJesu haleluya ndokubva vaona Jesu
ndobvaona vadzidzi vari kusunungura. Amen. Zvese zvakasungwa zvinoda kusunungurwa, zvakakima zvinoda kukinurwa, zviri kukondrolwa zvinoda kuanikontrola, zvakalimitwa zvinoda unlimited. Kwandati mweya welimitation uri kukusiya. Haleluya, haleluya. Handina basa vakasunga mari dzako, hatina basa vakasunga mabasa ako. Ndati tauya kuzosunungura sevanhu vaMwari. Ndati zvese zvakasunga muupenyu hwako, kana vakaita zvekukiya tinokinura. Ndati kana wakaroyiwa tinauya kuzoroyonora. Vakatera vakasana. Handina basa kuti wakaroyiwa nevakafa. Wedu akafa akamuka. Tinokuroyonora nhasi. Kwese kwavakakusungirira, kwese kwavakataura mashoko, tauya sevanhu vaMwari kuzotaura mamwe mashoko. It's word for word, power for power. Kana vakaroyera hoko, tauya kuzotsupura hoko. Kana vakaita zvavakaita, tauya kuzobreka machain. Every chain must be broken tonight. Hallelujah. Zvikanzi naIsaiah, it shall come to pass. Zvandiri kutaura zvichapfuura, ichava nhoroondo munhu. Hallelujah. Uchanga wakuti today in history, ndaimba ndini uya, asi nhasi wanai pandava. Ichava nhoroondo munhu. Vakuudza vana nevazukuru, tisu vaisekwa, vaitaurwa zvekuchoboka, vaitaurwa zvenhamo vaireva isu, taitya nomunyu. Ndonokuprofita nhasi, chaitemura chaakuseva, aiva madziva ava mazambuka. Ndati kana uri pano, Mwari wakurangarira. Ndine good news dzako newe. Vangeri good news. Jesu chakazonzerwa, anoti mweya wacho Jehovha uri pamusoro pavo, nokuti wakandizodza kuti ndiparidze ivhangeri. Ndokuteerera. Haleluya. Number one thing chakazodzerwa Jesu, kuparidza good news. Varombo zvichaita zvichanaka, unosimuka unopabuda, zvikaramba zvichiparidzika, zvikamwirira mumusoro mako, ndaona waita mari inotyisa. Haleluya. Varombo vanoda kuparidzirwa sitere kuti mindset ichanduke. Amen. What is in the mind? Toda kuchinja mentality. Na Jesu unopabuda, uchaita mari inotyisa. Ndoda kuprofita vanhu kusvika vane ropa remari. Ndati ndoda kuprofita kusvika vane ganda remari. Uchateererwa nemari wewe. Uri kumba kwako ngavakufonere. Ndati usina kutsvaka basa ngavakudaidze. Ndinodana mari dzako nhasi. Kwese kwavakasungirira mari dzako, tauya sevanhu vaMwari tasunga mabhashi kuti nyaya dzako dzifambe. Zvikanzi naIsaiah, it shall come to pass. Hallelujah. On that day, kureva nhasi, yora zuva ranhasi. Amen. Toda kutaura zviri practical. It shall come to pass on that day that his yoke, joko nderake, joko rake richabviswa pamafudzi ako, mutoro wake uchabviswa pamafudzi ako, joko richaparadzwa nokuda kwamavhu. Vamwe unogona kubvunza kuti zvinombofamba sei? Madhimoni anombobuda sei? Chero rinombobudika sei? Mafuta chete. Mumwe akabvunza muNew Testament, akwaziswa nomutumwa, kaziwai Maria wakaropafadzwa, uchaone pamuviri uchazvara mwanakomana, uchamutumidza zita rokuti Jesu. Haleluya.
Mwamari. Zvinoitika sei zvamuri kutaura? How shall this thing come to pass? Sing, the Holy Ghost is going to come upon your life. The Most High God shall overshadow you. Ndaona mwe munaga muchigwa amarwane rimwe simba. That's how it is going to happen. Uchangonzwa marwane rimwe simba. Ipapo zvinhu zvichatanga kungoitika. Vamwari zvinhu they do vega. Pane mamwe madhoo anovhurika ega. Pane dzimwe nyasha dzinoitika dzega. Ndodzandauya nadzo kuupenyu hwako nhasi. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Wabuda sei? Vakaronga tsoro dzavo. Because when I shinamara chimediti, I was seeing maki akakia, mapedlock ekutara tara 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 tara. Taanzo sunungura maki. Unozivitika. Chiri simbo. Amen. Chakakiwa chinoda kukinurwa. Chakasungwa chinoda kusunungurwa. Hallelujah. Kimwe chete yashandisa kukia. Ndoya toshandisa but tinongochinja direction. Wakia takukinura. Waroya takuroyonora. Ndinoraira muroi wako nezita raJesu. Right, ngatingo pawo nyasha. Amen. Muroi wako vakasatendeuka kusvika paEaster. Tiri kuda kuzokubata maoko. Hallelujah. You see me like children. You see me small, you think I'm children. Tinaye Jesu wa Nazareth. Chikakara simbi no Jesu wa simbi. Ndinoona muroi wako kusvikira Easter akasatendeuka. Wesha uchikwidza unzi kwa muri kubva ndikubva kusoro. Saka ndaza ndikubva kuzasu. Uri kutenderera kunge mweya waitsvina. Uchisvika kumba hakuna ufu. Dora hauna une mabhondi. Vari kusvika nokudza reti yavanoda. The devil is a liar. Vana vanochema uchazovapei. Uchinamata Mwari uri faithful. Aiwa ndati akakusunga ngaasunungure. Akatamba nechinhu chisiri ichocho. Atamba newe, atamba nemboni yeziso raMwari. Uri mwana weumambo iwe. Bible, he became poor, but you can become rich. Iye kunyangwa akanga ari mupfumi. Nokuda kwako neni wakava murombo. Ndokubva vagovana hembe dzake akasarasira chinhu. Vakanokanda mijenya pahembe yake mukati kuti ndiani achatora. Akasarasira iwe hauzi kuzoi. Ndoprofita macostume. Nonzi costume. Brazilian ndeyako. Isoro yanzwa yende taura. Uri kupiwa zvakambopfekwa nevamwe ndikurova. That one ndozvekupedzisira uchatenga zvako zvinyowa. Weta zvokukumbira here kuuya kumusangano. Kune mwana ari kutya kuuya kuchechi vanhu vaMwari. Haana hembe dress iri vakadzi vemumachechi vano. Maona dress rimwe vaya. Honai zvakaita wigi yacho yakatiza musoro. Hallelujah. Wendo runo ndezvako. Wakangonzwa matestimony evamwe. Vamwe vakambopupura. Crusade ino ndeyako. Do you believe? Do you that only zvinoitika semunge mafaniso zvichitofamba. Hallelujah. Kana uri rombe usina mari uri roja fara nhasi Mwari ada kusimudza varoja. Hallelujah. Kuti munzi munana panofanira kuva neproblem. Problem
yaona it's enough kuti Mwari akushanyira. Hallelujah. Mwari amusikuziva ndine ma-issues. Ndine nyaya, pane nyaya. Ndozatavingaidzwa. Dzimwe dzacho usataure zvako rega zvipedzerane naMwari. Tunyeka kutoka wanda. Ndozatainga izvozvo. Uruda simba raMwari. Amen. Pane chinofanira kunzi tsve pauri. Nyasha. Amen. Hallelujah. Somebody is about to carry power. Your life will never remain the same again. Ende uchange uchiparidzane chirungu. Usina kudzidza. Ndoprofita. Nyumba ari kupi. Rakataramara. Hallelujah. You are going to speak in English. Take it. Ndono uparidzane chirungu. Mwari anemda unachiko. Take it. Unofanira kuIndia anoparidza. Dodana Maria yako shondo rino risatirate. Fonerwa vakudaizive kuti mari yako yaita. Mukuru .com ngainetse ichipinda mari chete. Hama dzako dzakadza kuidzinowa. Ndakudzidaidzake zvino ngavakurangarira. Divine connection. Zvinhu zvichatanga kuitika after today. Ndati hama dzako vasingakuzivi vachakufarira. Hallelujah. Strangers will bless you. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maria Mungai, nasidombona matira vanhu. Amen. Yeah, my God. Hallelujah. Anointing of the Holy Ghost. Vakomana ini ndodano kana ikauya zvinondiitira zvakanaka. Zvinhu zvinoshanduka kana zodzo rauya. Maconditions anoshanduka kana zodzo rauya. Chechi inozara kana zodzo rauya. Ndati pane zodzo roda kumara vamwe mai pano. Vachatadza kukuziva. Vacha. Uyai mama nomira. Rena rabababa. God of miracles. Ndaona Mwari wakurangarira iki. Zvanga zvakavhara kwenguva yakareba. Zvanga zvakasunga zvichavhara zvichavhurika by the power of the Holy Ghost. Zvinomboitika sei kana Mwari vakati hongu chero chikwambo chikamiramira hazvife zvakaramba. So the Lord is, I see an open door. Opportunities are coming. Wait. Ndaona in a vision. Wachukuta kuwabuda sei maya wabuda sei. Ko zaitika sei. The power of the Holy Ghost is going to come upon you. Zinomboitwa sei. Kana maya mutsena karaba musoro pako. Ndaona zvimwe zvinhu zvashanduka. Zvinonzire nanga zvitike. Kama iwe zvinokona. Ndodonzo revival ino. Kusimudza rimwe rombe. Sumkai mama. Don't worry. Hallelujah. Ndaona mwana wapukutamna. Your cries are over. Andikuzive zvangu but ndaona in a vision. Mwari achikurangarira. Mwari vanoziva all the work that you do. All the donkey work. Ramba mishanda Mwari. Vanhu vakakurevai. Nyanyisai kuitisa. Pane vamwe vanoti
wakonerewa muchezera konerewa iwe waikona kufunda mwana kuti vari kundireva nyanyisa wakusvika pamunana murundinzero vashandira mucheche ramba muchishumira urimo vanotaura ngavataure mani. So the Lord is taking you to another level. Hallelujah. Are you ready, Mama? Are you ready? Power. Lord shamara nyasha dzikauya. Zvinhu zvese zvinofamba. Take it. Regera zvipedzana bvisai gogo kana dziri gogo. Tendera simba raMwari riri kuzare rasi. Zvinoita naJesu. Nevanhu hazvigoneke. Navamugari hazvigoneke. Navahundi hazvigoneke. Asi naJesu. So, Hanzi, joko richafunika nokuda kwamafuta. Ndinotaura mafuta emufaro. Vakanga vakakurongera kuti zvicharamba. Instead of shame, you shall receive a double portion. Akanga vakakuteera zvakaipa. Mwari akazvishandura zvikava zvakanaka. Handina basa nevanorwereka varoi. Asi ngavanyadziswe. Vane godo neupenyu hwako. Ngavagumburwe vanomuronda. Vanomuronda Simba. Ngava with it pass. Are you ready? I'm going to take the power. Baba tinotaura kuzodza kunofuna machoko. Kuzodza kunofuna machoko euranda. Munobuda because of anointing. Because of the anointing. Munobuda chete kunyepa. Glory to God. Hallelujah. No more times after today. After today. Now I'm going to share everything to do with you. From every humble Are you ready to pray tonight? Kana usina mari zvoita sekunge usina kutaura chinhu. Chero ukaparidza ukadini ukaita tibvira muna mari. Ndinotaura mari muupenyu hwako. Asaidi ipapo, uyai mama. Deno mari ikakuloketa umire zviripa. Ganda rako ngarishanduke. Ropa rako ngaridaire mari. Mari ngaikutevere. Bible seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Mari ngaikutevere. Mari ngaikutevere. Ganda rako ngaribvume mari. Ndokuprofita ganda remari. Ndokuprofita ganda remari. Hausi kundinzwa mushe. Uchibva pano ndanozitarisa pagirasi ane chimwe chinhu chadhipozitwa naMwari chinonzi nyasha rakatalama. Kana dzichinge dzauya pamusoro pako veukama vanokushayiwa. Kana dzichinge dzanzi tsvepa uri vanokuziva vanokutadza kukuziva. Amuchira kuzodza nezita raJesu. The yoke shall be broken because of the anointing. Anointing. Are you ready to Baba muzita raJesu?
Are you ready to pray? Yes. Hallelujah. And I want to wabude. Amen. Yes. Hallelujah. As you know, you know check. Yeah. No, don't already revive for you. I want you already. It's not biblical for you to remain poor.